usually artists are related to being promiscuous. Promiscuity is zvinotonzi ukadanana na musician, ukadanana na producer wes. Manje, you are both. So can you tell us, have you ever had a situation like that? Yes. Are you promiscuous? Please, can we get into that one? Yeah, what happens in the music industry, kuna knows my groupies. Oh, yes. You can search for the word Google, whatever. It's women who throw themselves at musicians. And I'm not talking of prostitutes. I'm talking of gainfully employed women. Wantokumbira kurara na musician. So, it's very difficult. It's very difficult to say no to sex kana uri murume. Doma sikira mwari. So, is it? Yeah, it's very difficult. It's very difficult to say no to sex. Kana uri munhu wechirume. Saka everybody else anogona kuti musicians muri loose bozi haana munhu ari kumusona. Haana munhu ari kumusona. You can boss and say I need ndakasimba handiite zvokurara bozi hapana munhu ari kusona. Kana paine type yako iri nazo kusona, kana uchifarira madhafu paine chidhafu chiri kusona, kana uchifarira maslender paine kaslender kari kusona. It's not easy to say no. So in years ndambozviti tirofana tikatomborova nema-STI tichienda kuhospital chinorapwa so chinzi uri kurwara nei uchitaura pasi unzi taurisa apa mune muri mukiu makazara vanhu so vanhu vese vakutonzwa kuti uri kutaura taurisa handisi musikana wakutaurisa kuti ndine siki unzi haunjari kuita siki zera rakwe wombotukirwa. But anyway, as time went on ndakazongodzidza kuti no ukaramba uchiita this type of life unofa, so I quit. So answering your question, yes, ndambozviti. Did that affect your relationships? Not steady. Not steady. Kana kambiri kapo nakiro. What happens with you women? You are attracted. Wakadzi, they are attracted to power and to alpha males. Alpha males munhu anenge ane power, aine kana aine mari, kana aine whatever. My providers, yeah. So a woman at times can be comfortable unit number 3 pane munhu ane power than unit number 1 wazuze. So even when I got married ndatomboita kuti smaller zaipa ndaona kuti it's difficult kuviga foni kudairira foni mutoireti kuti sese vanaoti amai zvinoti manongo famba zviri straight. But as you answering your question, usually hazviaffect straight because mwando yaitoza ndiri number 3. Ndisutaura kuaffectwa kweari willing. I'm talking about the one who doesn't know. Or the one who doesn't when know. They come to know kuti this is what's happening. Vamwe vanenge vachitoziva because pano mumwe asinganyebeki. Pano mumwe asinganyebeki. Plus mumwe anenge achitoziva kuti patv panotogara panoburitsa kunzi mukadzi wanhingi ndeuyu. Iya ndo yachingosku atokumbira ndikukudo. Achitoziva kuti mukadzi okay, vakadzi anongovanzirwa. And what you don't know doesn't hate you. But anyway, I'm not justifying. Ndongotsanangura. Vose zvakafanana kuti munhu ukabvunza mbavha kuti kandi munhu mupurisa kuti vanhu vanoba sei. Mupurisa akakutsanangura kuti vanoba vachida doesn't mean ari kusupporta kuba. So I want to make it clear kuti handisi kusupporta promiscuity. But ndongotsanangura kuti kumusic the reason why kuchizoita a lot of promiscuity nyaya yekuti vakadzi vacho vanouya vega. Vemuno vanogona kuvanza zvavo, but kuna naAmerica vanotobuda pachena. Pana anonzi Cynthia Plaster Caster nemwe anonzi vakatonyora mabooks vaitotaura kuti hanzi anomumanikidzwa, and I used to enjoy it because hanzi kurara namusician is the closest you can get to his creativity. Ndo angari mabeliefs ake. Saka aitobvunzwa paopera aitotaura akatosununguka. Saka wedhe kuti group racho rakatotangira kuAmerica. Kuti they just throw themselves at you. Mungonodara muchiridzi anogona kukupasai nekuti phone ukangobvuma kuti matodara nematomurime nemukadzi. Ukatosangana kwatongonanga straight bedroom straight kavana hapana kana negirini. Kumbira selfie obva atodonhedzera phone number yake muhomwe mako. Kana kumhoresa kuisa phone number maoko. Especially muZimbabwe havadi kuonekwa kunzi ndozvavari kuita. Pamwe anenge atoonekana neboyfriend. Boyfriend yotonzi nditori picture. Your boyfriend ndototora picture apa bhebhi rake rotoisa phone number momwe musician. So it happens a lot.
So I'm not saying it's good, but I'm just shedding a light on what happened. What causes the promiscuity. Because, like I mentioned, kumunhu wechirume, it's so difficult to say no to sex. Kana tichienda kuscience, varume they've got more testosterone than women, 20 times more than women, and testosterone is the sex hormone. So varume, that's why varume they are more sexual active than vakadzi. Not kuti vakadzi are sexual active, but varume zvakati wandei. That's why chinoti hakuna mukadzi anomanipulatewa nesex the way men are manipulated nesex. Vanokata varume vanogara vachimanipulatewa nesex. And varume are the ones who always pay for sex. Vakadzi murodhi kuchi sapana kamuka desperation kanoita varume so ndomasikira Mwari. Saka it's not society. Anoti vanhu mazuva ano vada kungoblema kuti it's socialization. Because varume vanokura vachidzidziswa kunzi this has nothing to do with society. This is nature. So my point is to try and shed a light on why kuchizoita chi promiscuity. It's not like mabhizinesi anofamba achitoningirana achito iwo ndinototeerwa. And usually, no one talks about that. Usually when you ask an artist, Kuti, is No, it true? They're like, no. The difference between me and everybody else is andivanzi man. Inokandibvunza anything ndogona kukodza iwo ndonotozonyara indotaura zvese. Ina hapana chandinosiya ndotaura zvese zvakadaro. So when it comes to promiscuity, it's there. That's why vese vandakatanga nawo music vese they are all dead. Because like I mentioned kuti patakatanga ndakambofariso ndikarumwa nema-STA pandakarumwa nema-STA ndipandakati zvinouraisa izvi pandati I will never do this again until I'm married. Saka vamwe vangu vambotrai kuda kundiseka kuda kumbondembarasa kumboita sese ndakati anoda kuseka ndaseke inini I'm out. Saka kana ari makuseni vanhu vanonga vachipoza wakaona chidhafu chaicho chaitamba pere ndini ndakaenda nacho ndakazoda ona kati ndikaekati ndini ndakaenda nako saka ndoza nyaya dzandaingonzwa makuseni ndana out of it. Saka takazoti fambe tagunana 1998, 99, 2000 tangona uyakosora ubvudzi rapemeka amabhonzi egega chiti ona vanhu vese game zoti ndatombofunga kuti I will never reach 40 because ndati saka namafesi angu vese vapera kufa ndaputswa sei apa saka ndapedza ndongofunga kuti ndofunga my turn is coming ndakatona aizvi ndatosvika unoteswa aizvi ndatosvika kana unoteswa chaiko because ndanambopfuura nako ndakatochena ndatosvika mu40 right now I'm 51. Okay, wow. So I thank God for that. I think ipapo ndatombofunga ndine munyama chiti wazviti vamwe vese havasi kurumwa nema-STA ndisingazoti yanga itori plan yaMwari yekuita sei. That's why I call myself God's favorite guitarist because I think Mwari akandifavor a lot because handitombozoti ndakapunyuka sei ipapo. Thank you very much. We're getting the honest truth from Mukundu about Monosophy. It's called Monosophy. Monosophy. Yeah.